Atamburire. Ndingamukangira pari mana mudiki sina chaanoziva. Akatadze mwana. Ndakamukana mari wanyamapone mari. Waita sei? Ndakamuka mari. Wakamuka nemari? Ndakamukangira. Wakamukangira. Mwana muduku. Uda kuti atambure kuti iwe uiwane chi? Business ndandiri kushungurudza. Une business ripi? Misoro nanga jewa ndindiri kumutambudza. Riri kupi business racho? Kwarara. Iwe unonzani? Ndiye vatete vacho. Vatete vacho vasina zita. Vatete vacho. Vatete vacho ani? Upenzi. Ani? Sumza msoro tonane. Sumza msoro. Aiwa. Sumza msoro tonane. Aiwa, zviti zvauri kutaura. Ndinotara pachingogwara chete upenyu. Wozoita sei? Handitaite mari. Aite mari? Handiti taite mari. Kwaanoda mari achida kungozvichengeta zvake. Aiwa, neropa remari mwana. Ane ropa remari? Ndingamukangira ropa remwana muduku. Saka motoita hafu ka? Ukoresa kwandinoita. Wati uri tete wake zita rako unonzani? Aiwa, musatipambire izvozvo. Toda kuirana. Ukatiudza zvinhu zvako hatimubatsire, tinosiyana nazvo. Asi ukasatiudza tinomubatsira. Aiwa, tosida izvozvo. Nendava. Varandi. Musingacho. Fuck you. Mapokutengesa nepochini. Ane mari maoko make mwana uyu. Ane chipo mwana uyu chemari. Ndikamugana. Natatambure. Nei muri tatambure? Tatambure. Nei muchida tatambure? Ndachizokupima chete. Nekuda kwei? Anaoko nemari. Imi makakutadzirei chiri kuita kuti mude kutatambura? Ndamukanyira kubva mwana muduku. Nasina chaanoziva. Ndatatambura upenyu hwake. Imimi munowanei pazviri? Ndini tete vake handizivi. Tete vapi? Tete ndogara kwaari ndine mabhizinesi panowa musoro ndindomushandisa. Munonzani? Hazitanditauri. Nekuda kwei? Taurei kazita renyu tikuzivei. Taurai zita. Natatambura upenyu. Taurai zita, toda zita izvi. Natatambura upenyu. Saka imimi munogara kupi Harare? Ndinogara kwaHarare. Papi? Ndachizokupima mwana uyu. Nanini mwana uyu. Makamubatsira mwana uyu kauyu. Akabudira mwana uyu atenga imba nemota mwana uyu. Makamubatsira mukati meupenyu hwake mwana uyu mari atenga imba nemota uyu. Mauda kuti mwana adhiraivhe uyu. Tati ndimani, toda zita isitiende. Ndimani. Ana tete vakawanda, tete munonzi tetani? Tetani? Handitauri sei. Saka tiri pano. Kuswera pano. Ndinokuti tatambura. Tataura zve. Tatambura upenyu hwake. Handiti tafa chaasina chaanacho. Imimi kana musingadi kuti mubatsire, tiudze kuti tete munonzi tetani. Ndoda kuti afa asina chaanacho. Manje muchafa musina chaminacho. Mukasatotaura zita renyu tiri kutomubatsira. Aiwa kati. Taurei zita renyu. Imimi ndimani? Musambatsira. Manje totomubatsirira kuti mutaure zita renyu. Musambatsira. Taura zita renyu tisiyane naye. Makambatsira dambudziko rako rakapera mwana uyu nditingura mwana uyu. Hatisi kumubatsira, taura zita renyu chete. Akudze tiri kumubatsira ndiani? Mazviona sei kuti tiri kumubatsira? Ndogara pari. Saka mazviona sei kuti tiri kumubatsira? Ndogara pari. Ndogara pari? Ndosaka ndiri kuti imimi chitaurai zita renyu ka tirege kubatsira mwana uyu. Cheta dhiri nemi. Asi mukaramba toziva kuti muri kunyepa. Aiwa mwana uyu anoita pfuma. Anoita pfuma? Ane pfuma ane mari dzakawandisa. Saka imi ndimura kuti pfuma chete.
anda kuti upenyu hwake angotambura chete Simudza musoro tuonane. Simudza musoro tuonane. Aiwa. Aiwa atiti izvozvo. Atiti izvozvo. Toita sei? Mada mubatsira mwana uyo utaite fuma. Saka tobatsira imini. Mwana uyo anta fuma uyu. Mada ndotarana manya kurya zvokupima. Ora saka tudze imini. Anita sei pfuma, imimi munoita sei pfuma muchishandisa mwana. Inini ndinomugwarisa musoro wake panotema ndomuteme asingaiti nechitoita mari kuHarare. KuHarare. Mari yacho ino mabusiness mune mabusiness api. Ndine zvigayo 10, ndine imba 7, ndine motikari 15, ndine vashandi vangu 15, ndine mashopu 15, nemwana iyeyu ndo andikushandisa iyeyu. Saka paanenge achitimwa nemusoro paipai mari inouya sei kwamuri? Inouya zvayo. Inouya sei? Ichiuya panokaka musoro ndine zvinhu zvandinazvo. Ndezvinhu haanogora nechikwambo chandine chiri paari. Saka chikwambo ichi chinouya nemari sei? Chinouya nacho. Inouya sei mari yacho? Zvakanaka. Ndinotaura kuti chinouya chichifamba. Makuda kumungwarisa. Aiwa. Isusu asina zvokubatsira munhu wamine tirakunzwa nyaya yekubva kwamuri. Mukaramba kutaura machitomubatsira. Tauta secret nemi. Makuda kumungwarisa manje. Makundindira kumberi. Ndokubayai. Mara undindira kumberi kwangu ini. Kwestira mayenyeresi. Sira wenyu. Kwestira mayenyeresi. Aiwa. Iyeye ndoda kushandisa. Tazvinzwa izvi. Ndoda atambure. Upenyu hwake ndoda atambure chete. Saka zvikwambo izvi makazviona kupi? Ndakaenda kumeo kungangayo. Kupi? Ndakamugadzira mwana yeyu. Kupi? Saka akagadzirwa sei ndiende wiko? Ndakamugadzirisa, ndakamutemera nyoro ari mana mucheche. Kuti paese paanofamba muprofita anogona kwadhingura. Apa imimi angakudzai? Muhombe akakurisa. Saka angakudzai kuti inganga inobatsira kuti muite mari ita isoso ndiani? Nganga iyoyo ndinganidetsera. Kuti ndishandise iyoyo. Iyeyo hana saka ndiye ndakaita ikachiri kushandisa manje. Vari kupi vabereki vake? Amuziye? Makadiva zvati? Chii chiri kuitika muupenyu? Zvakangooma mari. Upenyu hwangu ndakakura hunechitambura. Saka kutambura kwandakamboita ndava ne3 years musoro unondibata zvekuti handigoni kana kuita chimwe chinhu. Kuti kana musoro ukandibata ndouya mwana wangu wechikomana anondisvika pakundivira tsitsi. Vati mama wava sei musoro wenyu? Ndoti mwana wangu asati wapora unondibata kana 2 weeks ndivete. Musoro upi iwowo? Kuti ndiwanewo mapisi weki zvinoramba musoro wanditema. Kuti ndiite chii? Hapana chandinoita. Kuti ndindewo kubasa ndotengesawo zvinoramba. Murume wangu anoitawo zvechingoro. Andakazwisisa dambudziko rangu kuti mana mukadzi wangu hangu handina mari. Dambudziko rako naidati riperewo asi mari hangu handina. Muchingoro chacho tongoona mari yeungodii manje mazvinzwira maoko kuti ndichotengawo zvokupimawo izvozvo. Ndozvatongoraramawo nazvo zvokupimawo. Handiti alright. Mata hamuna vabereki? Ndine vabereki. Mene ndakasiyiwa namai vangu ndiri mwana mudiki. Kupi? Kupi? Ndaigara Bulawayo. Ndachigara Bulawayo ndakatogona ndakatogona nemunini wababa. Munini wababa akahosheka kuri akapera museri. Akakutorai kuBulawayo achiendesa kupi? Vachindiisa kuno kuGokwe kuno. Saka vachindiendesa kuno kuGokwe. Mukadzi wacho akati ndichengete manyasiri wani asiri wangu. Ndakagara vachingondituka ndishandisiwa musoro wese zuva. Vachingondituka ndishandisiwa musoro wese zuva. Ndikazobva kwavari ndikaenda kuno magogo apa basa nansani ndogona kuita. Gogo ava munoziyana navo kana kuti makaenda kubasa? Haisiri hama yangu kuti handikuchengete chii muzukuru wangu. Ndokuchengetwa nagogo vapi ivava ndokuzoya vatete hanzvanzi yababa. Ndinoti vatete ava havasirivo ava vari kundishandisa. Ava vakagara neni havana mabhizinesi havana chavana. Maigara kupi muGokwe muno futi? Ndaigara muGokwe kuBhinga. Kubhinga? Kusimuchembo.
ndokwavaigara vatete kusvika saka vachigara vatete vaigara vachinishungurudza. Saka upenyu hwangu ndakangorarama upenyu hwangoshungurudzika ndichigara navatete vandishungurudza, vatete vachindirova every day vachinikurusa hembe vachitwa waba chakati. Ndaifara ndiri kugadheni ndouya usiku ndoshandisiwa usiku ihwohwo chidinda kumvura kuona mapere nenzou ndoshandisiwa navatete usiku ihwohwo ndongoti Mwari handidi munoziva. Vatete vaigara vachingondirova every day varangosikwana Mwari vachingondirova. Vipedza kudero vatete kurasika kwacho ichoro chikafu chacho ndaitoshupikana. Ndangoti ndakagara navo vatete ava 4 years ndichitambura seizvozvo. Ingo munhu nakagwara vaingonishandisa seizvozvo vavisina kana kubasa neni. Ndokuya kwandakazoita kuno ndikati vatete ndakumbotsoka basa ndokubva kwandakahoita kwavari. Vatete ndakuenda kubasa remumba iri zvazvati zvaitika izvi zvazviri kuitika izvi ndachinombozvishandira bangu basa remumba pandakazoonana nemurume wangu avandinaye pane zvino ndiwo vakahondora wandichengeta vakarihusisa dambudziko rangu andinaro iri vati zvakaoma mukadzi wangu iwo hanawo vabereki hapana anotimiririra tese hapana anotimiririra handinawo hama inini dzondimiririrawo ndikatarawo dambudziko rangu hapatorine anotondimiririra padambudziko rangu handinaro iri ndangoti zvionere onesa nemurume marorana nemurume makarorana musati mane dambudziko ranga ratanga? Dambudziko risati ratanga dambudziko riri ndava ne3 years inye naye tava ne7 years ndinaye. Rakatanga sei pa3 years pamakazoona kuti panapa zvinhu zvakutoitika kwandirikezvi hausiri upenyu hwandinosirarama mumashure? Ndangotanga zvongotemwa nemusoro zvepasimba plus ndakufambawo vaingondiudzawo kuti mana iwe musati mafamba musoro wakatanga kutema ndokuenda kuchipatara kana kuti makaenda kupi kana muchiri kurangarira? Handamboenda kuchipatara ndaingoenda kumasoro. Makangotanga nekuenda kumasoro? Kumasoro ino vavasotanga tsanangudzi dzekuti chii? Kumasoro vavatanga kuti dambudziko rako mhai rakaoma ukaganyikwa zveshuwa zvikuru zviri pamuri zvokuti makagadzikwa panofamba mangoti chikwambo chamunacho. Saka kuti tichichidai tigona kutofa futi kana nacho nokuti dambudziko renye rakaoma. Kana achiti kuti tichidai kuita sei? Kuti tiri kubatsire hatingazvikwanisi. Kuti kuchibvisa here kubatsira kwacho kana kuti kunamatira chavaiti vanotadza havezvemweya chii? Wakuti uchibvisa. Kuti uchibvisa chunhu ichi kwatikwanisi vaingondipa munamato vachiti ndamunogezawo muzvimbotonha. Saka nguva nenguva ndogara ndichingodira mvura nemusoro ndichigara nemvura musoro nguva nenguva every day. Saka nhasi vangochinditema tisadza tusvika panhasi musoro watema meenda kumaprofita. Makaenda maprofita kana muchiri kurangarira imimi mangani ende maprofita aibata tsanangudzo dzimwe chete here kana kuti zvaisiyana? Angobata dzimwe chete angobata dare 1 iroro kuti une chikwambo angobata chinhu 1 ichocho ende vachiti chakabva kunani? Ivo havamavauta hatizizivi vangoti mai dambudziko renyu rakadi rihombe ndozvavana muchindita kumasoro si mune chikwambo chamunacho chamunogara nacho. Ndikati zvakangooma. Saka mondipa munamato ndinda munodiwa munogezawo zvimbotonhorawo zvikatonhorawo zvogona kutawo 3 days votanga vachiti rihombe musoro iwoyo wotanga. Mati mimi makatorwa kuBulawayo ndokuna baba munini vamaigara navo? Ndaigara kuBulawayo. Nani? Ndakonyachuna mama nababa. Baba vavashaika ndokuenda kupamba kunowanikwa ndokusara ndega pamba. Ndasara ndoga pamba ndozoona nina wababa vauya ndovauya kundidi vakunditora vakati handeti tinogara kupi kukukwe ndokuya kwandakauita pamba apa yanga iri imba yekuloja kuBulawayo kana pamba pababa pawakatenga? Pari pamba pababa pekutenga. Saka panani pamba pekutaura kuno? Papa pana handizivi ndikabvawo ndiri mudiki. Makatora muri wanganomba meni?
tiringore vaviri. Musikana kana kuti mukomana? Musikana. Mukuru ndiani? Mukuru ndiye ari kuBulawayo. Ari kuBulawayo. Ari kuzaira kuti ndoda mudzokera Mindau. Nangoti wofambawo ndezvaazozvongonditaura. Makamudza kuti mukoma ndine dambudziko. Makamutaurira kuti mukoma ndine dambudziko rakati. Fambawo handina zvangazvikwanisawo ndotamburawo ndiri kuenda kuBulawayo. Amai vakana unoroorwa nemumwe murume? Vane mhuri ikoko? Handizivi, handichatovaziviwo neni. Amai vakarambana nababa ndichi? Baba vanga vashaika. Baba vakashaika. Baba vakashaika mine makore makani? Ndandiri muduku. Hamuchazivi? Amai makapedzera kuona rini? Kana kuti makura zvakaita sei? Ndakagumira kugumira kugrade 3 chikoro handazoendera mberi pandinoguma ipapo. Ndoma makapedzera kuona amai? Mune makore makani izvi? Mutaura kuti makore ese aya hamuzivi kuti amai vari kupi? Handitombavazivi. Amai hamuvazi, asi kutaura kwandiri kuti ndakagara nemi panapa hamuzivi kuti amai vari kupi? Handizivi. Hamuzivi kuti amai vapenyu? Handizivi kuti vapenyu. Hamuzivi kuti amai vakaroorwa nani? Handizivi. Hamuzivi kuti amai vari kugara kupi? Sisi venyu vanoti chii? Ivo ari kuti kwaye handiziviwo neniwo ndotozvitsvakawo kuti vari papa handizivi. Sisi ndo vanga kuti kure vanoti kumusha kwamaende kupi? Sisi wava kuti ini handizivi zomataura nomushongondiita vari kuti ini handizivi. Muri kunditaura kuti muri hama muri 2 iwewo nasisi wako? Ndi vanhu vanongoziyana chete tichienda kusaidi iri kwamai? Ndisaziviwo ipapo nokuti ndikabvawo kare. Nokuti iye ari kuti izvoni mai mene handichazivi kuvaona. Handitombozivi kuti vari pai kuti ndivaonewo handisivi. Iye achitaura muchitaura muriyo mukoma nemunin'ina munoti amai vakabva kupi? Amai vane munin'ina, vane mukoma here, vane hanzvadzi, vanoti chii kana muchitaura panyaya dzamunongotaurawo imimi semukoma nemunin'ina? Vanongoti muri sisi nemunhu. Saka munozoti hama dzekuamai dziri kupi? Unless kana muri kuda kuntaura kuti hamutombotaura nezvazvo zvekuti amai venyu vari kupi? Tongotaura nezvazvo akasi vatati zvimbozviziva. Sisi vanoti havazive kuti amai vanga vaine mukoma kana vanga vaine munin'ina? Havachimbozivi kuti kangana kuine hanzvadzi kana kuti havazive? Ko vanoti kumusha kwamaende kupi? Simbozviziva. Hauzive nekuti hamutauri nezvazvo here kana kuti hauzive nekuti hamutomboda kana kutaura nezvazvo? Hauzive kana kuti mune chikonzero chekuti mukataura nezvekumusha kwamai venyu pamwe mune chikonzero chekuti izvi hatidi kuzvibata nekuti tinenge tazvibatira zvimwe? Nekuti ndikudaiso wakura iwewe unotone murume, mwana wako anogona achimubvunza ndikukubvunza ambuya vari kupi? Kumusha kwaambuya ndekupi? Ndomhinduro dzandoda kubva kwauri. Saka toda kuti kana iwewe nemukoma wako makati hamutomboda kana kutaura nezvazvo ubva wataura izvozvo, kana kuti dai makatomboisa effort, handiti kuti iwe ngatimbotsvaka kuti kumusha kwamai vedu ndekupi, timbobvunza kuti amai vari kupi. Shona yangu unyatsonzwisisa? Saka toda kuti chikonzero chekuita kuti musatsvage kuna amai kana kumusha kwavo mungokuziva ndekupi. Uyu mukoma mukuru. Handiti. Saka kana kuti atomboziva kuti kana kumusha kwamai kufela bhusi kuinsiza kana kuti hatombozivi. Baba munini vari kupi? Vanga vari vangani mumba mababa wako? Unoziva nani alright? Wati baba munini vavo na tete vakakutora? Na tete vari kuHarare? Nani futi mumwe? Hauchazivi. Ava tete wakambogara navo kwawakagara navo
ko avatete vekuHarare wakambogara navo? Saka avatete vakambotaura here kuti ndine mumwe mukoma wangu kana kuti munini? Vanombotaura nezvazvo vasingambozvitauri, vatete handosiva vasingambozvitauri. Saka vanoti right, kumusha kwenyu ndekupi? Kumusha kwana baba Pachemvura. Pani? Pachemvuri. Pachemvuri kuno kugoko. Wakambokwenda? Kunani? Ndo kuna mainini baba nekureva. Mukadzi wababa munini? Ko ana mbuya nasekuru? Vakashayika. Saka munhu atosara kumusha kwenyu ndamai nini? Mutorwa mumusha manati zvara. Vane vana? Vakura zvakaita sei? Atane vana vamakatowanikwa vama vakawana. Handiti. Idzo kura kuti idzo ihama dzako idzo. Wakambonovaudza here kuti kana kuine hanzvadzi ndine dambudziko rakati, kana kuine masisters onai zviri kuitika mukati meupenyu wangu, musoro wangu unorwadza continuously? Ndakambovaudza asi havanei nazvo, ngoti zvionere ikoko nemurume wako. Isusu hatingazivi isusu. Zvionerei ikoko kwenyuko, isusu hatingakubetseri isusu, hatina chatinacho. Iye hanzvadzi ngani idzodzo? Mainini. Aiwa, mainini wandiudza. Vane vana vangani amainini? Vane 7. Vasikana vangani? Vasikana 1. Vasikana 1. Hanzvadzi dzakawanda nababa 6. Waunotaura naye panyaya yedambudziko rako ndiani? Handonyanya kutaura naye, ndo kwana bamunini anogara kuone mangu uko. Ndo anechingotaura naye dambudziko rangu, ngoti maininiwo zvakatoomerawo. Ndo handinokwanisa kuudzawo dambudziko rangu. Ndo anokwanisa kundiona vakasi anongotiwo mainini mari nyawo neno nditotamburawo ndiri kuno kumusha, handinawo chandinacho. Saka zvakangooma hazvo, ndo ndinokwanisa kuripota. Ndo angatokwanisa kundimiririra, kune vamwe vose hapana, asi kunze kune iye chete. Tichida kutanga kutaura newe pabuda mhepo iri kuti ndini tete vako. Mhepo iyi yabva yaramba kutaura zita. Saka tingazive sei kuti kune vamwe tete imimi masingazive nekuti muri kuti ndinongoziva tete 1? Papa ndinganyeba ipapa ndisivi. Hamuzive? Saka iko kumapostori vachitaura kuti tiri kuona mhepo yechikwambo iri pauri kana kuti chikwambo chiri pamuri. Vanoti chakabva kupi? Hongu vanoti hatikwanisa kuchibvisa nekuti chihombe, asi vanoti chakabva kupi? Navoti kwavakona vatete vako vari kuHarare ivavo, kwanhu vari kushandisa ivavo. Ivavo handivasivi ndinganyeba. Havazivi? Avatete vari kunokwa, wakamboenda kwavari uchivaudza kuti ndinorwara nemusoro? Ndakamboenda kwavari. Vakati chii? Vatete vakati zvakangoomawo hazvo, hatinawo chatinacho. Tongombo vanhu voto. Handitoda kuti vanhu vekumba kwenyu vamhanyire kuti hatina chatinacho. Kana neni handina chandinacho, asi ndiri kutaura newe. Ukupanzwisisa? Kuuya kuzotaura newe hazvirevi kuti ndine chimwe chinhu chandinacho. Handina chandinacho, asi takagara pasi tichitaura nyaya. Handiti handizivi kuti sei hama dzekwababa wako kana dzichimhanyira kungoti hatina chatinacho, nekuti iwewe unenge wangoenda kungonovaudza dambudziko. Tete, ndine dambudziko rakadai. Kana kuti mhepo yacho yobva yabuda varipo vomboita vombotaura naye. Ndopatara kunzonyatsonzwisisa pakuti unoenda here kwavari unoti tete dambudziko randinaro inini ka ndinotemwa nemusoro. Ndatemwa nemusoro, dzimwe dzenguva pane mhepo zvakare inobuda pandiri, ende kana yabuda pandiri murume wako dzimwe dzenguva anogona kunge aripo opupura kuti kana mhepo yayo ichinge yabuda inotaura zvakati zvakati. Makambonotaura here natete? Vatete takamboendapo. Voti chii? Vatete ninde dambudziko rangu remusoro. Saka vangoti hanzvanzi yangu ushingawo nokufamba, ndozvavakungondiita. Nishingawo nokufambawo, wafamba dzabva nadzokera kati manje kwanzi dambudziko rangu rikudiwa mari inoita ngemombe. Saka chichatsvakawo kwatinogona napo, kana tashayiwawo ungoshingawo nokufamba zvinoyerisewa, ndozvavakandiita. Vaiti inoda mombe ndo mapostori. Wakavataura here kuti padambudziko randinaro pane buda mhepo inoti ndini tete wake? Inotaura ikoko.
inototaura iko iwo voti tete ava ndevapi, munin'ina wangu here, mukoma wangu here, nditete wokupi, nekuti iwawo usati wamboona sekutaura kwakwaita. Saka vanoti nditete vapi? Hauna kubvunza. Saka ndoda kuti uzonobvunza. Kuti kuna mune mumwe mukoma here kuti mune munin'ina. Tinyatsonzwa kuti mhepo iyi usati waenda kana kunobatsirwa unenge wakutoziva zvekuda kuti zvechokwadi baba vangu vakanga vaine hanzvadzi 2 kana 3. Because zvichida mweya wacho ka uri kuuya wachihwanda uchiti ndini tete, iwo tete vako pamwe ndivo vamwe chete vari 1 vavo. Handiti tozoziva kuti hakuna tete vari kuHarare vane mabhizinesi, nekuti apa yaramba kutaura zita kuti ndonzi tete ani. Dai anga yataura pamwe ichauya tichitaura dai ikatiudza patati iwe uchienda kuna tete unotaura kuti tete mhepo iri kubuda pandiri kuti ndinonzi Nhengi, munomuziva here munhu akadaro? Unless kana kumaprofita wakamboenda vakakuudza. Maprofita havana mbondiudza. Uchitaura nevana vababa munini vanokutaura kuti kuna tete vangani? Kuna baba munini vari kuti vana baba munini hanzvadzi dzako vakuti vane 2. Vane 2. Vamwe vacho vachinzi vari kupi? Vamwe vachinzi kwavanogara kuHarare, vamwe ndivo vanogara kunoko. Ndikati ndivo saka vari kundidi vari kukonzeresa izvozvo. Ndakati zvakangooma hazvo, ndakuguma zvakadero. Ivo hanzvadzi dzako idzi vanotowo neukama here nateta? Vanotokati neukama. Ukama ndokureva pane ukama hwakanaka here hunenge kuchidzana kakufonerana vaitoziva kuti tete vachiziva kuti ndine vana vehanzvadzi yangu 7 vakasiyiwa gogwe kana kuti kwavanopota vachifona ndizvo vanongondiitawo. Iwewe wakambodi kukumbira nhamba kuti nai ndikumbirawo nhamba yatete ava ndoda kuvazivawo satete vangu, upiwa nhamba wafonera kuti tete muri right here, ndini mwana waNhengi, baba wainzani? Aripati. Tete ndini mwana waAripati hanzvadzi yenyu, wakambovafonera? Handina. Chikonzero? Vanomborambawo nadzo. Vanoramba nadzo? Saka uchisangana nemurume wako iwewe, hama dzako dzaanoziva ndedzipi? Vanoziva vana bhodhi vekumusha ikoko nanasisi, vanavo vatete vangu ivavo. Vana vatete. Ko uyu mukoma wako akambosangana naye? Vasati vambosangana, iye hauyiwo kunoko. Iko makamboenda ikoko? Kwakuyo hakusvikiki, handina chitupa, handina bhete, saka kwahupindi kukembi. Sina izvozvo. Sibuzizi. Nzoka hanzvadzi. Sisa kwanogara pakembi? Kwamuruma wake musoja here. Kwasaka unopinde kugedhi. Anenge ataura izvo ndiani? Naiye sisi vangu vachinditaurira. Ndovati hazviti muye kunoko nekuti murume wako hana chitupa? Inini handina chitupa. Haunopinde kugedhi usina chitupa. Kusangana mutauni? Mutauni hako anofuma wake. Unoziva kuti chihanzvadzi hongu dambudziko unaro rechivanhu handiti, asi ukamaoka kuumba kwakati simbei, asi ndiri kuona kuti hapana kana kubatana nehama. Trona, alright. Zvakanaka. Manawe ndikagara kubva kudhara, ndava mudzimu, handisisiri mhepo ini. Manawe ndagara kubva kudhara paari kuti arape. Vatete vacho ava vakatorera mwana uyo mudzimu kuti ashande paari. Ndinokumbirisa kuti mudzimu ndinoti adzoke pana mwana uyo. Akamuganyira mwana uyo, chokwadi vakamuganyira. Ndinochema kwaari kuna mwana uyo kuti dambudziko iri ripere, ndishande basa ndikatoma pasi pezuva. Iwe mudzimu wacho ndiani? Ndikatoma pasi pezuva. Ndiani mudzimu wacho? Ndikatoma pasi pezuva. Ndiani mudzimu wacho? Ndikamutuma mwana uyo pasi pezuva kuti ashande basa rangu.
Mwana saka mudzimu ndiani uyu unonzani uyu wakatorwa natete? Mudzimu wakatogona vatete. Iwe ndiwani mudzimu wacho? Vatete vakatora mudzimu wamwana uyu. Unonzani? Trona. Alright. Matete vacho anonzi Spiwe. Vanzi Spiwe. Ndapindira chikara, ndapindira pari. Hakuna mudzimu wakadaro. Mudzimu ngauye utaure kuti inini ndinonzi Ningi kuti vati kana takuzodza veukama venyu. Ine mudzimu. Munonzani? Ine ndina sikoko ndina sekuru nagogo. Anani. Vanonzani? Sekuru nagogo ndiri pari. Ndikagara pari. Ndapindira. Ngosaka. Ndingachema kuti mwana uyu abetserwe tambudziko. Bati mudzimu ungasiye homwe yacho ichitambura kudaro. Mwana uyu ashowa. Ndisati ndagara pari paakatanga kuganyikwa mwana uyu. Ndikagara pari mwana uyu. Ndakapera mwana uyu ndatoshanda basa ndikamupa pasi pesuku. Mwana uyu nditsarape. Saka Spiwe ndiye kutora mudzimu iwoyo. Ndatenda zvangu. Spiwe ndokutora usaendeka. Ndatenda. Usaende. Unoziva kuti chisibusisi yako inonetsa kunesu venyama. Tichitanga kusangana neyo pabuda mhepo ikati mwana uyu musamubatsire nekuti ndinomushandisa pamabhizinesi angu. Andiri kuchinzwa. Tichitaura kudaro kwakubuda imwe mhepo iri kuti ndiri mudzimu, batsirai mwana uyu nekuti akatorerwa chipo chandakanga ndamupa ndoda kuti aendere mberi nebasa rangu. Masoro kwamune mudzimu amunawo. Ndio kukonzera mudzimu kwaizvo noda kuti ushande pamuri. Pamune chivanhu vazhinji vari kungofamba kuti mune chivanhu chamunacho. Ndio taura vari kuita. Asi mudzimu iwo kwavatete ndio vakatorawo nemudzimu wangu vari kushandisawo iwo. Saka zvatinoita kwaiti udzoke mudzimu iwo toda kuti mombe dzidzibvisiwe munyengigwa doro, mubikigwa doro. Vanhu vodzanya vanodini dini vokutanga kushanda basa raMwari. Ndizvanyongonditawo. Vaitaura zvekuti toda kuti mubvise mombe pozobikwa doro. Mapostori kana kuti ndevechivanhu? Ava ndevechivanhu. Vakandimbozvimundiudzawo izvozvo. Ndambenya kumaprofita achawa basa. Ndadzambira ndakati chirega ndichingopinda muchivanhu. Chivanhu chacho ndo vakazongonditi ndo zviringoda kungoiti zviitike chete. Saka twadzi manguru panotanga mhepo kutaura. Panotanga futi mhepo uchipindira mudzimu. Ndo zvavanongondiita. Saka varoti uda kubikirwa doro. Ivo vechivana vakamboshedzere mudzimu uyu vakataura nawo? Mudzimu ukataura zvaunoda? Mudzimu kwakataura kuti kwaizvoni mubatsirei zvikuru kwaizvoni mubatsira mwana uyu. Handichadi kuti angoitiwa zvese zvese nemimwe vanhu. Ndandogara paari. Handichadi kuti angopiringishiwa kana ndatogara paari. Kwati tikanyengera tikanonoka kugara paari mupasa wodzamara wadi apiringishiwa mwana uyu. Ndatisati tagara paari. Saka wakati urikuda kuti ubikirwe doro. Kana wabikirwa doro poitwa sei? Avangoti kwaizvoni makapisa mombe tombopisa chikwambo ichochi chiripo chamunacho ichochi chiripo. Mobitanga manje tikatombotanga tombokushandai zvakasimba sati taita zvimwe chikamu. Kana tapedza kushandai kwa mudzimu unoshitanga kudi kushanda kana tapedza kukubetsera idambudziko renyu amunaro iri. Aida mombe mapostori kana ndevechivanhu? Ndevechivanhu. Ndo varikuda mombe kuti vakubikire doro? Vari kuda mombe mobika doro? Iwo mudzimu wacho unotaura kwanzi unobikwa kumba kumusha kwedu iko nanya baba kwandakazoba kuna maini baba kuna maini. Saka imombe ndeya vari kuda kuti iyi midzimu
iri kuda mombe, vechivana vada mombe kuti vakubatsire kugadzira zviri pamuri. Pozobikwa doro. Saka vachitaura vaiti mudzimu wazoti vada kuti zviitwe sei ipapo, kuti zvavari kuda ivo, asi mudzimu sotaura kwaita vanoshedza apo wanga wauya kwakabva wakurumidza kuenda. Dai uripo watiudza isusu kuti ndoda kuti pai zviitwe zvakati kuti homwe yangu ichise Trona. All right. Natabikirwe doro. Anaenda kumusha kwake mwana uyo. Anabikirwa doro. Anobikirwa nani? Akabikirwa doro mwana uyo. Kana apedzekwa dambudziko rake. Anobikirwa nani doro? Vanobika ikoko naputi vacho vikoko namanyi vacho vanopa kuti vanogobika seiko ivo vachaura kuti havana kubatana nehomwe yenyu? Vachabatana chete. Rini homwe yenyu ichitambura? Rini homwe ichitambura? Zvakaoma. Rini chinotadzai mimi kuti mutsunye dzimwe hama dzenyu kuti ndigamuchirei musha chii muchitambudza munhu mumwe chete? Musaka ndati ndokumbirawo vanovara. Ati mwana uyo zvandikagara wisati ndazvo zvaitika chidai. Uyu hongu homwe yarwadziwa. Kotsunyai kadzimwe hama dzenyu hanzvadzi dzake kuti dzizive kuti tine mudzimu watofanira kunge tichigadzira musha, ngatibatanei tibike doro. Aiwa. Zvichanoitwa. Zvichanoitwa nani? Nevava varipo. Rini? Kana dambudziko rapera kwakwa chava chikumbiro. Rinopera sei imi rinopera sei musingagume vedzinza rekwenyu kuti batsirai homwe yangu? Ini ndiri mutorwaka ndinosvika ndichiti chii? Zvakaoma unomwari chava chikumbiro. Ngatinzwisane pachikumbiro. Ini kana neniwo chikumbiro changu ndiri kuti pamwana wenyu uyu wamuda kuuya ane hanzvadzi dzake dziripo. Muri kuita sei kuti hanzvadzi dzake dzizivewo kuti mwana ane dambudziko? Trona. Right. Hazviite here kuti munorwarisa kana kutsunyawo ava vazive kuti vozofamba vonzwa kuti kune dambudziko? Aiwa kana. Onaika, muda kubikirwa doro. Rinobikwa nani muchiziva kuti homwe yenyu haina kana sendi? Haina kana mari yainokwanisa kuwana? Murume wake waanogara naye mabasa ake ndemaoko, hapana chouviri chaanowana. Doro rinobikwa nani? Saka ndakombera batsiro unomwari. Ati mundibatsirewo. Ndibatsirewo. Tichibatsirana ka? Isusu tichikubatsirai, imi muchitibatsirawo. Saka ndiri kuti mari yekuti mugamuchire musha pabikwe doro inobva kupi? Honai vamwe vechivanhu vari kuti hanzi toda mombe. Ipapo manje vari kubvako navatete ivavo. Vanovharwa imi muripo? Zvechokwadi zvangoitika chigai icho ndisati ndamugara mwana uyo kuti ava chikumbiro nomwari kubatsira. Saka imoitawo sei isu tichiita kwedu kudii imi muchiitawo divi renyu? Moitawo sei imimi kuti hama dzenyu dzichangamuke dzitirimuke? Hama dzangu ndichatodziudza. Ndasvika paari. Vachingosvika kumusha kuti tichi. Ndichaudza chizokuita ivo. Iye hana chaanotaura. Inini ndinovaudza zvokuita. Ndikagara kufa kugara. Mwana washanda kudhara. Zvida nezvinhu zvake mwana uda asingatamburi. Zvaari kuita. Vachikumbiro nomwari. Imi pamanga muri mudzimu mairapa, maipanga matare, maiita chii? Ndaita zvokurapa matare. Maita zvokurapa matare. Saka ko uyu spiwa ari kukukundai sei? Saka ndataura kuti ndisati ndagara kuna mwana uyu. Ndisati ndagara paari. Musati matogara aikakakundai sei? Zvakaoma hazvo. Zvinowanikwa. Zvinowanikwa nditi. Saka nhasi momuita sei homwe yenyu ichitambura? Homwe iri kutambura ndiri kuzviona. Hazvini kuzviona. Vaso zvazvinosatsitsi. Zvinosatsitsi onamwari ndangosanga ndati ndakumbirawo batsiro. Ndochemawo kwamuri. Musandisiya. Mubatsirei. Musamusiya mwana wangu. Mubatsirei mwoyo wetsitsi. Nemwoyo werudo. Chava chikumbiro womo kwamuri. Chikumbiro tachigamuchira ndo saka maona tauya pano. Kuti zvizotaura nehomwe yenyu. Kuti tinobatsirana sei. Asi tinge chida kuti kana imi muchitosvikawo kudai so mutibatsirawo. Chokwadi. Handiti chara chimwe hachitswanyeinda. Makandibatsira baba. Mama makandibatsira baba. Ndinakutendai baba. Mutenda nei? Nekutendai. Mutenda nei? Nekutendai baba. Mutenda nei?
chero chii tangama ndiudze ndodite shungu nokutengera chiroimba baba ndoda ndege chero chamoda baba zvina mosha ndoda ndege hazvina mosha baba chero chamuri kuda ndikubatsira nekupa yangu handitika aiwa ndinotenda nekutenda hai ndinotenda ndinoda kutofamba nendege inyi aiwa hazvina kuita ndokuti baba imimi neni tikabatana nevatu tinozokuendesai kuti munobatsirwa ka spiwa akadhingurwapo umwe inyi yogara zvakanaka saka isusu tinoita nechikamu chedu imi munoita nechekwenyuwo muchirwa nemumhepo imomo nekuti ndo munonyanyonetsa imomo ichokwadi baba ndakumbirawo zvangu batsiro baba makamubatsira ndege yamuri kutaura ndindozama pandinogona onapo zotoita mbiri pai handinokutendai baba zvikuru nanditika kuuya kwamaita ndafara ndokutenda eramba munaye mwana we musamusiya ndotenda ndakuenda handiti alright saka uri kuona hanzvadzi nyaya panapa isusu pane zvatinogona kuita kuchikamu chedu kukutsvagira nekufamba kwemazuva vanhu vechivanhu vanogona zvichida kutaura nemudzimu uri pauri wonyatsinzwa kuti zvinoendeswa sei pamberi zvakare nekunzwa kuti imwe mhepo iri kubuda pauri ichiti ndine spiwe ndine mabhizinesi chanyanyondinetsa kandi chekuti iwewe wacho hautozive kuti ari kwere munhu wakati hako handisive handiti wapaona dai waitomboziva kana kuti ariko but hazvinei dambudziko rako tariona ukatitsanangura nezvazvo takarinzwa regerai isusu tionewo kuti iwe wacho ungabatsirike sei isusu chatinokwanisa ende chatakwanisa ndechekuuya kuno Gokwe nekutaura newe nekuona zviri pauri tinodzokera kwatabva tonovaudzawo totenda kuti vakugamuchire tochema kwavari kuti vakugamuchire ivo ndovotaura nezviri pauri zviviri izvozvo pamhepo dzabuda panapa vonzwa kuti yatingati muchirungu way forward ndeipi asi chikumbiro changu ndechekuti handina asisi wako muri kutaura mizi wozovataura kuti tauya takataura newe tataura newe tataura zvakati handiti kuzoitirawo kuti iye mukoma wako ngatiti anzi ngaauye kwete kuti muende kukembi kunodiwa chitupa akanzi ngaauye anobvuma anobvuma handiti hanzvadzi dzako idzi dzinogara dzichingoti hatina mari dzakanzi ngadziuye dzinobvuma vanobvuma ko teta ivo vari kuno vanobvuma handitika nekuti tinge chida kuti paunobatsirwa pave nemumwe chete weukama hwenyu anozoya ari chapupu ngatiti mhepo yabuda yekutanga kana yechipiri uzotaura zvechokwadi ndakaenda naye takasvika pakati pakataura zvakati nekuti ipapo isusu tinenge tisisipo ende chikamu chedu tinenge taita zvino ukauya uri wega mhepo yacho ikabuda anozosvitsa shoko kumhuri yekwenyu ndiani handiti saka ndichibva panapa unosvitsa wovataurira kana wataura navo shamwari yako inonitumira zvakare meseji handiti kana kuti uchitaura yachinyora ndakataura nanhingi vakati zvakati kana zvavanenge vataura ngatiti vabvuma munobva mandipa nefoni namba yavo ini ndobva ndavafonera kuti zvechokwadi here makataura nehama yenyu makabvuma vakati hongu ini ndaakuchipusha kuti mupiwe zuva rekuuya rekuti mubatsirwe taurirana saka ndo pandakukusiyira ipapo kuti ona hanzvadzi iwe chiita izvi nezvizvi isusu toitawo izvi nezvizvi toona kuti ungabatsirike sei nekuziva kuti teta ava vari kwere kana kuti ingori mhepo chete handitika mazvionera mhuri yeZimbabwe tiri kuno kuGokwe kwatiri kutaura nevanzvadzi pamusoro
pedambudziko ravanaro mukati meupenyu hwavo. Munogona kunge mine mibvunzo, munogona kunge mine rubatsiro rwamunoziva kana munhu achinge aine dambudziko rine mhepo mbiri dzakadai dziri kuuya paari. Tipewo mazano tigosvitsa kuna vanhu dzasi kuno Gokwe kuti aiwa tanzwa kuti zvichida kana kuGokwe ikoko kunoku kwatiri paZaro nhasi munogona kunge muchitoziva kuti kuna nhingi wechivanhu anogona kubatsira. Tochema kwavari kuti vakwanise kumubatsira pachena pasina mari, nekuti vakutaura kuti kana iri mari chaiyo panonetsa, handina kana mari, toona kuti vangabatsirike sei. Tiri kuno kuGokwe, ndina Frank Wesere, tinoti chisarai.